Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi nhau zuva rochi25 mwedzi uno waiye kukadzi wakomana wanotambira kanyasi aiwa wadziruma mhandiwe zvikwama zvazara rekai tione kuti zvinenge zvitekera sei. Nyasi kwai ndiro zuva rako zvahwa Peter Ndlovu atsvitsa makore 53 makorokoto kwaari kunyangwe hachaatopera. Rekai tirambe tichiringa kuona munaudza nyasi vanhu vadokerera vari kubvunzana mhandiwe kuti chii chakanyatsakuitika, zvii zvaireketeka pakati peAmerica nehurumende yedu zvakaita kuti hurumende iti aiwa bairi kuzvidaba zvokupuwa mari inoAmerica kuti vanhu varapiwe nekuwana mishonga. Rekai tione mhandiwe kuti zvinenge zvipera sei. Wamwe wagoti peno ndiyo nyaya yekunzi hurumende inofanira kunge ichizvibhadharirawo mari yakati. Wamwe wakati peno ndiyo nyaya iyo yekuti America inge iri kuda kuti ikone kuboya zvicheriwa zvomunyika apo kare nokuti ite vanhu vaendese zvinhu zvavo kuti zviende kubatsira vari kuferefeta. Rekai tione mhandiwe kuti zvinenge zvitekera sei. Iwo America wandoburitsa kuti aiwa takutoreka zvokuburitsa mari inouya kuZimbabwe kurapa vanhu nokubatsira kuti vanhu varapiwe. Rekai tione kuti zvinenge zviperera kupi. Apawo inonzi Zimbabwe College of Public Health Physicians yagoreketa ikati wakomana Zimbabwe inofanira kunge yanhadzirira zvisvinu, inofanira yakazvifunga zvisvinu payakaramba dhiri noAmerica nokutoti vanhu ndo vachatambura kwai vanhu vari munyika ndo vachakona kuita kwana chaiko nayo nyaya yacho. Rekai tigoona mhandiwe kuti zvinenge zvichienda nopapi. Tinoramba tichiringa tichinyepana kuti zviri kudini. Mapurisa agoti iwo kwai tiribe kuburitsa isu nyaya yekuti kwai tiri kutsvaka chivhayo ari kutsvakiwa nemapurisa tisu bata nyora izvozvo mukazviringa kwai zvarekei zvanyoriwa nana Nyamupini. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Iwo mapurisa abva atotadza kureketa kuti vari kuzviziva chere zvokuti ari kutsvakiwa kana kuti vari kutadza kuzviziva zvokuti chivhayo ari kutsvakiwa. Heno mhandiwe rekai tirambe takandoringa kuti zvinoenda nopapi. Ipapa hurumende nyasi yamukirira kundoti tichada kuona munhu anoendesa chicheriwa choLithium chakadando chiribe kupepetiwa zvisvino. Paitoda kumisa vanhu vese kuti paite vanhu watinondoziva basi kuti ngana makambani aya ndo ega anobvumirwa kutengesa lithium kunze kwenyika. Wakomana pakanyangarapo. Rekai tirambe takaringa kuona zvedu zvazvinenge zvichireketa kana zvazvinenge zvichiperera kuti zviite. Tinenge tichinyepana. Ipapa kukinya Brian Tamuka Kagoro agonzi iwe Kagoro burika muno munyika medu mokinya pakanyangara kwaya agonzi nohurumende yeKenya ndiye mumwe wanhu ari kuda kukonzeresa kuti munyika muitadze kuita kudipfama kusvinu. Anga atori mumwe wanhu vari kutsvaka mari yokudidi kuti vanhu vaone zvisvinu zvokuita kumukira hurumende. Wakomana pakanyangarapo. Rekai tirambe takaringa. Apa magweta anoita kodzero dzevanhu ari kufara kuti kanzura waZANU-PF kuzaka wadhi wechi24 anonzi Zivanai Zvida kwayanza aribe mhosva kudare. Mhosva yachenge iri yekunzi kwaya agoti wakomana kana vanhu zvanetsa endai kuomukira hurumende tiite zvokuratidzira kuti vamunangarwa waite zvisvinu. Imi rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Kuziva kwedu aiwa njao iyi njeduba iyo. Apa iyo hurumende iri kunzi yazonyorerana chibvumirano choMOU nokambani yoPfizer kuti wagounze mishonga inodzivirira zvirwere nokudidi kuitira kuti zviuye zvakachipa nekuti vanenge vasingaite zvokuti vawane profit pazviri kutengesiwa. Heno mhandiwe kuti zvichaperera kupi. Ticharamba takaringa zvedu tinenge tichindonyepana. Kambani yoK kwai haiwa bairi beo kuita OK pakanyangara mhandiwe. Kureketa kuno wanhu watomisiwa kamabasa wamwe izvezvo wangu wasara ikweyo nokuti pano nyaya chaipo zviri kuita kurwadza. Kwai kambani yagobvumirana kuti isu ngatichiitei zvokuti tibatsirwe kuti tiburike mumatope matiri muno.
rekai tione kuti vanozvikona chere zvokuti waburike mumatope. Apa vanhu ngwasoita wakatenga zvikamu mukambani yemakore okare ichiri kufaya, wendo hunova kurwadziwa mhanduwe. Kwakundoti uhwa hwenyati ndo huri mudumbu huri pamuromo inopfa nahwo idi. Wakambotamba bhora Abbas Amidu Pokare naRuben Muhlanga wapuwa makore 12 mubodzi wakabatiwa nombanje inoisvika makirogiramu 450 750 kg pachirungu. Haidi paribe chisvinu kuno ipapa usaya kuti wakomana wachatandira papi. Zvino hazvandokunyepai kuti pakaita kuoma chaiko. Tikaitirambei takaringa. Apa kwaiyo maCIO onyika ari kuferefeta kuti mbani agotanika pachena nyaya yekutekaira kwaziyambi kuenda kuKenya, kuti mbani akagoburitsa tikiti rondege ranga ratengiwa. Hino mhanduwe rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvakambotekaira sei, zvakamboperera papi. Peno vachamuboya. Hino kambani Liquid iri kuti iyo paitoda kuti titi wanhu tiite ukama, imimi munokwanisa kuti mukasvika panzvimbo inoitiwa wifi yoLiquid kwaimokona kupinda padandemutande maawa 4 mhanduwe. Kana mukada kuita zvokudownloada kana mukada kuita zvokudini, rekai tirambe tichiona kuti zvinenge zviperera papi, vanozvikona chere kana kuti zvinenge zviri kuenda sei. Tinoramba tichinyepana. ZANU-PF Politburo wasangana nyasi, nyaya yawo huru kwaipapa kutoreketa kuti woita sei, wosimbisana sei nonyaya yo 2030 agenda. Rekai tione mhanduwe kuti vanozvikona chere zvavari kutandazve, ticharamba takaringa. Ipapa pakabenuka varume vekuSouth Africa, kwai kunowamo 10 wokuZimbabwe wakabva wabenutsiwawo pokare kubva kuRussia. Idi yavo yavakomborere wakaita kuti wabenuke nekuti pakanyangara chaiko, kunyangaritsa kuendesiwa kuhondo mhanduwe uribe kunhadzirira uribe kana kuzvifungira. Idina yawe dai zvamira kudando, asi tinoramba tichindotenda kuti ndizvo zvakaitika. Panganai Java anozikana nokuti Pashoni Java kwaiasiyana nomudzimai wache Lili Java. Hei wagoimbisana kuti kwaiti ribe masvanhu kongonya isu tinoramba tichiringana tichisekererana sovanhu vanozivana. Tikati kama rekai tigozviona kana zvakiitika tinenge tichinyepana. Wamwe ndo wadokera kuseka kuti panganai achizopera manje kureketa kuno nokuti ndiye anga ari kuchengetiwa nomukadzi. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi mhanduwe. Apa mangwana tiri kutamba nochikwata choIndia pamutambo wekiriketi. Wakomana dai tikandoijaka neIndia yo tikaija muIndiamo zvinotipe simba chaizvo. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nokupi, nokuti izvezvi taakuringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa urongwa hwekutekedzwa kwemari hurumende hwegore rino kusvika gore rinouya hwaburitsiwa naEnoki Godongwa nagurukota anoringa nezvemari. Tikati makorokoto wabi edu waingidzirana mari dzinopuwa magirandi, mari dzinoita kuti vanhu vakone kuboya chouwiri kana wapa mujandirere, mari dzinokona kuita kuti vanhu waite zvisvino dzaburitsiwa dzakawanda mhanduwe. Tikati kama makona wanotenga doro warakwidziwa paye, wanoita sei, zvese zviri kundokwidziwa, asi toramba tichitenda hedu kuti ndizvo zvapo. Rekai tirambe takaringa. Iyo mari yemuSouth Africa yabva yasimuka kuita kusimuka kuzvino. Tikati rambai makadando, rekai tione kuti zvinoenda nokupi, tiramba tichiringa. Mapurisa uKZN nagonza aburitsa abata vanhu wanga vari kuita kubika zvinodhaka mhanduwe pane umwe umba. Mubikiro wanga vari kuita mhanduwe aiwa wakaita kusimba, pakaita kunyangara chaiko, asi tiri kufara kuti wakona kuwabata wakapedza nawo. Ipapa wazhinji watoti wanenge warungu chete, nekuti kana pikicha kana chii paribe kuburitsiwa, kana zita kana chii
chowaridzi wemba nokudii zvese palibe chabuditsiwa. Unobva wandoziva pakanyangara. kuNamibia mutungamiri wenyika ikweyo agoti iwe ndiribe inini kana kambani kana chii chandiri kuda munyaya dzomapfuta oiri. Pakanyangara vakomana, rekai tione kuti vanozvipedza chere. Nokuti ibasa tsvinu chairo kuti zviite zvakanaka. Nyika yeCanada irikuda kupa nyika yeCuba mamiliyoni 5 emadhora okuAmerica. Ikati makorokoto makona manonge wamaendesa mariyo mandiyoendesai nokuchimbidza chaiko ibatsire vanhu. Anonzi Larry Summers kwaye agota ndichazvidaba zvokusenza kuchikoro chofundo yepamusoro choHarvard nonyaya yezviri kuburika kuzvinhu zvaEpstein. Pakaoma wakomana, pakaoma. Rekai tirambe tichiringa kwazvinoperera. Izvezvi mukomana anotungamira chikwata chomoroko chobhora Hakimi hagonzi iwewe wakandibhinya. Mhandiwe pakaoma. Rekai tione kuti anoiburika cherei kuFrance kwaari ikuku kana kuti inobva yatomunyudza. Tinoramba takaringa tichindonyepana kuti zvikutekaira sei, nokuti pari zvino aiwa ndini wenyu mhandiwe onhau.